vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu tadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavika chitupa changu kuno kumukoma zvinhu hazvina kana kutombomira zvakanaka. Chinzwaiwo kamistake iyo yakaitika mukoma naishe. Inini ndakakanganwa kuti mwana wangu sezvo achimbopota achitamba nefoni yangu, like ane zvimwe zvimagames zvake izvo zvaakainstola mufoni mangu, saka iye ane zvimaheadphone zvake izvo zvaanogara achikonekta pafoni yangu. Iniwo ndini uyo ndainge nditori busy ndichitotaura nechimoko changu, so madam ivo vainge vatori busy zvavo vachitoona mamovies, ndainge ndiri kubedroom mukoma naishe. Saka chimoko changu ichi tainge tichitotaura izvo zvatainge takabva mukuitirana, saka akabva azonditumidzira WhatsApp voice note paya. Ini ndini uyo ndikabva ndanoplaya voice note reria, ndainge ndisingatombozivi kutoti bluetooth maheadphone aya ainge atokonekta. Saka ndainge ndichirwidzana nekuti ndinge ndichiona kuti kufoni yangu kasi foni yangu yafa here, because ndainge ndichikwidza volume ndichiita sei, and I did not even realize kuti the Bluetooth had connected successfully. Ndakaramba ndichingoplaya. Ini ndainge ndisina kuziva kuti kudining uko madam ivo vakazozvinzwa kuti ko maheadphone awa aroratidza kuti pane munhu ari kutaura. Ndopa vakabva vazotora maheadphone aya. Vakati vatora maheadphone ndopa vakabva vazoisa munzeve, vakabva vatonzwa chimoko chiya chichita kutaura chichita kurondedzera izvo zvatainge takabva mukuitirana. Saka pari zvino mukoma zvinhu hazvina kana kutombomira ball pateni. Handizivi kuti ndoita sei, ndikutombofunga kutombotiza chaiko kwekutoti ndotomboenda somewhere far, kudawo kuti vamwe vabii yangu, vamwe varume kunze uko vanewo zvipande zvavo, vakambobatirwa zvipande zvavo, vange vachindibatsirawo mucomment section kuti kana wabatirwa chipande, what is the best way that you do, unobvuma here kana kuti unoramba uchingoramba. Kubvuma kune maadvantages here nemadisadvantages, uye zvekare kuramba kune maadvantages here nemadisadvantages. Varume ndibatsireiwo, ndichange ndichizoteverera mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatidzameika kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma azvo vedu wei, hanzi zvine maadvantage nemadisadvantages here. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika kuchitupa changu. Ndauyawo pano nenyaya iyo yandiinayo, so mukoma zvakazokonzeresa kuti ndige ndichizosvika pakurambana neuyo ainge ambori mudzimai wangu. Ainge ari munhu uya wekuti aigara aine godo neruvengo, ainge asina munhu uyo waaiti uyo anondigonera. Mukadzi uyu ndainge ndichimuda sei, ainge ari mutsvuku munako, but mukoma zvaibuda mumuromo make like she was just poison. Mukoma nacho ndakati ndigere naye mukadzi uya ndakasvika pakupera, ndikasvika pakuonda nekuda kwemashoko awo ainge achibuda mumuromo make. Saka to other men out there ndodawo kungovaudza kuti sometimes unokwanisa kugere nemunhu wekuti anenge akanaka zvekuti vanhu vose vanenge vachingoti ya mukadzi wako aripo, but when you realize kuti beauty is not everything, that is when you will start to live life as a real man. Mukadzi uyu mukoma hongu zvimwe zvose ainge achindigonera, but ipapo mukoma pakungoita mweya wegodo neruvengo ndopatakazopokana. Ipapo aiitira kunyange hama dzake hutsinye, worst of all kana vari vatorwa. Munewe kutoti kana kuri kunzi akakuona uchidyiwa neshumba anotosarudza kutoti ange achitomwaya munyu kuitira kuti shumba iya inge ichinyatsokupedzisa. That is the type of a woman that she was. When I broke up with her, I don't want to lie to you, it was not easy, it was very hard mukoma, but when I made that final decision takazoti tasiyana paya mukoma, that was when I started to live real life. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Kana kuri kunzi wakambopindawo muma toxic relationship nemunhu anenge ane toxic behavior, ndinokumbirawo kuti munge muchiuya nema confessions enyu, mubva matipawo maconfessions enyu. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi mukoma nashi, zita rangu ndinoitwa Nomsa, not a real name. Ndinoda kureurura izvo zvandakaita, uye zvekare zuva
rega rega rakasikwa naMwari. Ndinonzwa ndichizvishora kuti saka umwe munhu akatopinda muguva here nekuda kwangu. Ndaiti zvimwe kuda zvinhu izvi pazvakaitika ndiri kunatsa, but ndaisatoziva kuti ndainge ndichitoita zvaizokonzeresa kupondana kwevanhu nekuda kwenhema idzo dzandainge ndotaura, even though I did not have any evidence. Zvinhu izvi zvakazoitika hazvo last year, asi nhema idzo dzandainge ndichiudza murume wemuvakidzani wangu ndakazvitangirira, this was last year, ndichinyepera muvakidzani wangu. So kuno kwatainge tigere takawanda, saka munext door wangu ainge achidiwa chaizvo nemurume wake. At that time in my own marriage zvinhu zvainge zvisina kumbomira fine. Murume ainge ondivenga, apa isu vamwe tainge tichivengwa nevarume vedu. Mazuva ekutanga ndaisava hangu nebasa nazvo, ndainge ndichingoti handingazvikompei neumwe munhu. Umwe noumwe anorarama upenyu hwake, let me just live my life. But mukomanashi, even though ndainge ndisina basa nazvo, but mwoyo wangu wakazotanga kurwadza manje. Zvakazoitika ndezvekuti on that day ndakati ndichibva kupeace job ndikabva ndanzwa uyu muvakidzani wangu wekudiwa stereki nemurume wake achitaura pafoni. So the way yandakamunzwa achitaura nayo pafoni, I suspected kuti munhu uyu airakidza kuti ainge aine munhu waainge achitaura naye nyaya dzebonde. Ndini uyo ndakabva ndacheka, ndakabva ndaona kuti painge pasina kana munhu ainge achimbondiona, vose vanhu vainge vaenda kumabasa. Ndakabva ndanyahwaira ndikabva ndanomira padhuze nehwindo rake mukadzi uyu. So mukunotaura uko kwaainge achiita, manzwirawo andakaita, people will judge me, but ndakabva ndasuspecta because aitaura achiita sekunge ari kutaura nechikomba, nothing else. Then murume wangu akazondiudza kuti murume wemunext ainge akamubvunza kuti ungaziva sei kuti murume wako ari kukuhurira. So at that time murume wangu paakauya achinditi that was the conversation that he had with our neighbor. Murume uyu achimuti, nhaiwe Sawira, ko ungaziva seiko kuti mukadzi wako ari kuhurira? Ndakabva ndatoziva kutoti apa painge paine nyaya. So kumurume wangu apo achindiudza nyaya idzodzo, ndakabva ndaita sekunge munhu ainge asina kana basa nazvo, but ndaita kunzwa ndichiita kubetirirwa, ndichida kunyatsokuti ndinge ndichiita tsvakurudzo dzangu, even though I pretended. Asi ndakabva ndazotanga kuita ma-investigations angu ndiri ndega. Ndakabva ndaona kuti ainge oti kana murume wake asipo paya aibuda akapfeka tuhembe utwo tunenge twakaita kuti mbambamba tunobata. Even though ndainge ndisina proof, ndakangozviudza kuti inhema, munhu uyu ainge ava kuita zvechihuri chete. Handina kukwanisa kuita mind my own business or kuudza murume wangu. Ndakabva ndaudza murume wemukadzi uyu kuti ndo zvainge zvichiitwa nemudzimai wake, and ndainge ndotoita ndichitowedzerera. One night it was somewhere kuma 8 p.m. ndakabva ndabuda panze. So ndichinobuda panze it was because ndainge ndakanganwa chibhaketi changu icho chandainge ndichishandisa sechemba. Then ndakabva ndaona murume wacho ainge akamira zvake ari panze achirakidza kuti ainge aine stress. Ndakabva ndaenda kwaainge ari, tikabva tatanga kutaura. Ndakangomubvunza hangu nhando kuti ainge achitsvakeiko panze usiku hwakadaro. Akabva ati ainge aine stress yekusavimba nemukadzi wake. Ndikatoona kutoti mvezi uyu ainge akatorohwa nedepression. Iniwo ndakabva ndatanga kurudunura zvose zvandainge ndichifungidzira kuti ndainge ndichiziva pamusoro pemukadzi wake. Ndikabva ndazviita nekukasika because ndainge ndisingadi kuti ndinge ndichizoonekwa nemumwe munhu ndimire naye murume uyu wemunhu. Uye chandainge ndisingadi ndichikuti murume wangu ange achizosvika pakubuda achindiona ndakamira neumwe murume panze usiku hwakadaro. Iniwo chandainge ndisina kuziva ndechekuti ndichitaura nemurume uyu iye BP yake yainge yatokwira. Akangonditi kwandiri, maita basa amainini, ndanga ndatogara ndiine suspect kuti sisi venyu vari kundihurira. Akabva atanga kufamba achibuda gate. Ini ndokumhanya kudzokera mumba kubvisa stress dzemakuhwa mukoma. Ndakangoti ndichingonopinda mumba ndikabva ndatotanga kutoita bonde nemurume wangu, ndokubva tarara zvedu paya mushure mekunge tasika bonde redu. So it was somewhere kuma 11 p.m. or so tikabva tazonzwa noise. Takanzwa noise munext takabuda paya nevamwe
tikaona vanhu vaviri ava vachinetsana, murume wacho ainge akabata banga asati abatwa nevamwe varume ndokubva abaya mukadzi wake mudumbu. Mukadzi ndokubva atofa, mukoma akatongofa the same time apo achinobayiwa nebanga, akangoridza mhere akati yowe wandiuraya kane. Mukoma kubva ipapo kusvika pari zvino handirare ndinogara ndichimuona mukadzi uyu. So mukadzi uyu pose pandinomuona anenge achingochema, anenge achichema misodzi yeropa. So ndichiuyawo pano ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira, ichindipawo mazano. Wangu murume ndinotonzwa ndichimutya kuti ndinge ndichimuudza kuti izvi ndo zvandakaita, because ndinozvibvunza kuti alright, it is fine, let's say ndabatwa nemweya wekuti murume ndiri kufanira kuti ndinge ndichizomuudza kuti unoona paya patainge tichigara pacomplex paya, ini ndakazotaura nemurume uya akazoponda mudzimai wake, ndikabva ndamuudza abcd. Zvino mushure mekunge ndamuudza zvinhu izvozvo akabva azonyanya kuzvitora akazvisa muhana make, akabva azoenda akabva azouraya mudzimai wake, because nanhasi uno murume uyu achiri mujeri. So ndinotya kuti murume wangu zvimwe kuda anokwanisa kuzotondiramba, ende ndikuda kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti zvinhu izvi zvandakaita handipedzisiri ndazosungwa here nekuda kwezvinhu izvi zvandakaita. Ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachizondibatsirawo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. In real life mukoma handisi munhu uya ari bad, but ipapo nekuda kwemakuhwa ndakazongokonzeresa kufa kwake mukadzi uyu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. I think kuti vahanzvadzi zvamakaita, it was very wrong. Dai kwanga kuri kunzi mainge muine masuspect, if you were suspecting kuti mukadzi uyu ainge achiurira murume wake, the best way that you could have handled it, dai makaudza murume wenyu, maudza murume wenyu, then iye aizoenda unotaura nemurume uyu wekuzoponda mudzimai wake man to man. Nekuda kwekuti varume kana votaura paya I think kuti that is what you should have done. Handizivewo vedare ngativabatsireiwo mucomment section, ende apo pavati vari kuda kunyanya kuziva ndepekuti izvi zvavakaita vanokwanisa kutosungwa here nemakuhwa avo avakataura akazokonzeresa kuti mukadzi uyu ange achizosvika pakupondwa. Uye zvekare I think it is best kuti vange vachireurura so that murume uyo ari mujeri ange achizowanawo closure, akwanise kunzwisisa kuti even though akazosvika pakuponda mukadzi wake nekuda kwemakuhwa, but it was all for nothing. Maybe anokwanisa kuzowanawo closure ari mumujeri kudaro. Ngativabatsirewo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makati zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Mukoma nacho ndodawo kureurura izvo zvatainge tichiita apo patainge tichiriwo vana vadiki. So pamba pedu mukoma, like vabereki vedu ndo vaitotituma. Since vabereki vangu vainge vaine maspare keys, then vaibva vazotipa maspare key aya, tobva tazofamba tichivhura marooms evanhu. Taiti kana tavhura marooms evanhu paya tobva tatanga kupima hupfu, topima mafuta tichingoba, then tobva tazoisa zvinhu zviya mumba medu. Saka taikwanisa kutoita mwedzi wose tisingatengi like hupfu kana kuti mafuta, tichingobira malodges edu. Saka malodja edu aizoti kana akazoona kuti ndo zvinenge zvichiitika vaibva vazongotama, then taiti vaya vanenge vatama, taiti avo vanenge vachiri vanyowani vanenge vasingazivi vachingotanga kungogara pamba pedu, ndo zvataibva tatanga kuita izvozvo. Ende vazhinji vaizorequesta kuti vainge vachikumbira kuti tinge tichivachinjira mapadlock, but vabereki vangu vaibva varamba, vobva vati kana ini handingachinjiswi mapadlocks epamba pangu nemalodges. The reason as to why ivo vabereki vangu vainge vasingadi, it was because ivo ndo vaiziva kutoti ndivo vainge the reason as to why vabereki vangu vainge vasingabvumi kuchinja mapadlock, it was because isu tainge tichitoraramiswa nekubira malodja. Zvino nerimwe gore mukoma takazosvika pakubira umwe murume $40 yake. Murume uyu mukoma akasvika pakuyeredza misodzi because nemari iyoyo ainge achiti yainge iri mari iyo yaainge akumbira bosi vake achifanira kuti ange achienda kurufu mushure mekunge afonerwa zvichinzi amai vake vainge vashaika. Saka murume uyu ainge ari
ari bachura. Saka iye achichema ainge achiti akabva azoenda ndokubva azonokumbira bosi vake mari iya, ndokubva azouya akabva azoisiya mari iyoyo mumba. Isuwo tainge tisina kuziva because ainge amirira kuti vabereki vangu paya pavanenge vadzoka obva achizovazivisa kuti ainge achida kusimuka kuti anga achienda kumusha. So akati abuda kudaro mukoma ndokubva tangomhanya tikabva tinotora makii because tainge tisina mafuta musi wacho iwoyo, saka tainge tichida kutobika sadza. Takabva tatora makii aya tikabva taenda murumu make. Takati tapinda murumu make tikabva tatoona kutoti painge paine $40 iyo yainge yakaiswa pamubhedha. Ndokubva tatora $40 iyoyo tikabva tatokiya. Mukomana acho takabva tatotenga zvatakatenga nayo mari iyoyo. So akazodzoka again saying kuti maybe after 3 hours later on vabereki vangu vainge vadzoka. Akangoti achingonovhura murumu make tikabva tatonzwa munhu ava kuridza mhere. Then akabva azoya akabva azoripota kuvabereki vangu kuti ainge abirwa mari. Vabereki vangu vakabva vatifonera mapurisa because vabereki vangu ndo rainge riri zidaira ravo iroro rekuti ko ingawanikwa pasina kana first entry. Chifonera mapurisa vange vachiuya kuzoita tsvakurudzwa nema-investigations. Murume uyu mukoma akazotoita zvekutokwereteswa mari naamai vangu, but amai vangu vaita zvekukweretesa vanhu mari vachiita zvekumbadzurisa. On top of that mukoma murume uyu akazoenda zvake akabva azonoviga amai vake. Paakangodzoka nekutotama same time haana kana zvakawanda zvaakataura. So mukoma ndo zvatainge tichiitawo izvi patainge tichiri vana vadiki. Ndangotiwo ndinge ndichingoya kuzoreurura for I know kuti izvo zvatainge tichiitiswa nevabereki vedu zvainge zviri zvinhu zvainge zvakashata chaizvo. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi taiti kunyangwe tichienda kuchikoro pakunobhadhara kombi, hanzi isusu taifarira kugara pamasiti epakati paya pekuti tinenge tichigamuchidzwa mari tichiisvitsa kune vanenge vari kumberi. Saka hanzi isusu taizongoitawo sekunge tabhadhara. Ndo hunhu hwatakatodzidziswawo naamai ihwohwo. Taitoita kana almost a month munhu uchingoenda kuchikoro mahara usingabhadhari kombi. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatitaurei navo mucomment section.